Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Team yangu ndi mukita si yakazidzoka zvakare zviri kupisa naskimbo aiwa zviri kupisa chokupe team yangu pasatapira pane zviri kupisa vanasika mungu subscribe so that amsare pane zvese nezvisika zviri kupisa pasari kuzo TV anditi zvinopira miri yanhasi ndiri masitise Facebook aiwa apostle chiwenga vadzoka zvakare vachiva vakupopotera hurumende aiwa kune varume vanere simbi zvichiwenda havasikushika kana kuita sei but visine ida kuti zvinzikire mega apostle chiwenga vachichallenge mutungamiriri wenyika pandira zvakawanda zvichitaura vinzikire mega comment section iripo keep on subscribing zviri kupisa naskimbo pasisore gondo TV. So people like us, I'll be very honest with you, we are not opening for our church services. Yes. For the simple reason that to us it's a trap. We know the government has targets and I am one of their targets. Yes. I have no mechanism of making sure that everyone who enters the church is vaccinated. And I don't think it's fair to give somebody a condition to enter church. Yes. A condition that is tied to a pandemic. The blood of Jesus is the condition why people should come to church. I'm coming to church because Jesus died for my sins. Yes. That is the condition. Now they are attaching the vaccination to the blood of Jesus. It's a desecration of the church. Oh yes, it's an Varikupinda mchechi abomination. sokotanga kuisa mtemo mchana mchana. Yes. Varuda kuisa mchechi mtemo mchechi siri yavo. The government has no right to give us rules as to how the church is run. We will never allow that to happen. Yes. So JRM people, hakuna church. Because this one is a trap. It will not last a month. They will arrest me very soon. Yes. For this issue. Don't see. Yes. Go ahead, sir. Yes. Ah, Yando iso mtemo mchechi ndi yake. hakuna munhu anofanira kutipa mtemo chechi ndeya Jesu. Oh yes. Makatongotaura kuti hapana ane yakuchechi kana pasina kuita zvakati vanotonga chechi siriye. Condition. Tanopinda ndiana asingapindi ndiana. Vangatopembera machalatana aya. Yes. Vada kuwana mukana wekutsotsa vanhu mari kana varipo bhozi. Kana uri muchechi ka panongotorwa zvinhu zvinongokakireta dzungu position. Orevu kwapotaurwa ndimi. Wati buritsa. Sati wanyatsofunga mushobva wapa mari. Unozofunga wakumba. Vachakwanisa kuti ndidzosere mari. Isusu tiri kuparidza church. We are the first church to do online services because of the COVID situation. Yes. All these churches, they followed after us. We don't have a problem with doing what we are doing. Yes. We are actually seeing a bigger effect on what we are doing. Yes. Tiri kutokomborerwa izvi. Yes. Vanhu vari kutodzidza shoko zvisingaite. Saka izvi zvandiri kutaura izvi ndo zvabva kuna Mwari mani. Yes. Pamusoro pemutemo waunzwa nehurumende. Ukatonzwa pastor achitaura zvakasiyana nezvandiri kutaura haana kunzwa Mwari. Yes. God does not allow me to give a Zimbabwean citizen a condition. You can't come to church if you are not vaccinated. The church was established by Jesus. He said, upon this rock, I will build my church. Yes. The church does not belong to President Mnangagwa or ZANU-PF or the Zimbabwean government. Yes. The church belongs to Jesus Christ. Oh, yes. He alone is the one who has the power to decide who enters the church and not the government. Yes. The church was opened, and what occasioned the opening of the church doors was the death of Christ, the suffering of Christ, the resurrection of Christ. Yes. Attaching a condition as to who enters the church is only going to happen when Jesus gives us another instruction. Oh yes. The state does not have such a power. Yes. So we, the church, the true church of Jesus Christ, Yes. we are not going to open the church doors Yes. until this condition is lifted. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro.
pane maselebha akabuda offside nezuro edzinoi peshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita